Ya, sometimes baba. Ya, una baba. Ya, mukadzi uya ndituka. Kwanza ndinake, kwanza ndinake. Nerudo rwake wokundioma chindituka. Kwanza ndinake, kwanza ndinake. Nerudo rwake wokundituka chindituka. Kwanza ndinake, kwanza. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Baba ndiri kuratidzwa. Baba ndiri kuratidzwa. Ndikuona kuti mabvakumba. Mukutsvaga mombe dzenyu. Mombe dzenyu idzingani? Itu dzakashayikwa. Nguva yekunaya ino. Maimbodzisunga? Alright. Pane yanga yakabereka era? Iwana yanga yakabereka. Oho. Baba ndiri kuratidzwa kunzi kwai mombe dzaigara mudanga. Ndizvo handitika? Dzaigara mudanga mombe idzi. Dzaiita mufudze mudanga imomo. Ndinoona ini. Saka mukaitawo $15 iri papo baba. Paimo munamata ndoda kundikutsvakirei. Saka mondipa $15 iyo handitika. Then ndokuita sei? Ndogadzira munamato. Handiti? Mune mota iri kumba kwenyu? Hamuna mota. Ndatazviona kuti mota hamuna ini. Alright. Mune vana vangani? Mune mwana 1. Ko mombe mune ngani? Mune 2 idzo dzakarasika dzacho. Ko mbudzi? Mune mbudzi 5. Alright. Munoona manje baba zvatira kuti tiite mambudzi idzi. Tada kuti dai mama kwanisa kuti mauye nembudzi dzenyu 2 panapa. Toedzeresa. Wani yosara pana pakira wanhu inenge ichiona dzimwe dzese dzisazorasika. Ndaona mbudzi dzarasika. Samosiya 1 pano. Then imwe modzokera nayo. Handizvo. Mombe dzenyu modziwana zvenyu. Mukangobvisa $15 iyo. Ipapo mama yene mari? Ndauya ne $4. Maizaida taida 15 ka. Poe kwasi? Ndinoenda kumashopu ndomupiwa $15. Mama munopiwa mashopu $15 yacho. Because hapa sina $15 mwasha hapana chatokwanisa kuitirai. Mombe dzenyu hadzingakwanisi kudzoka. Mozwa mitauro mazibva chidhumbeni sekuri goke vakazodai. So hazvishandi zvakanaka. Handika? Saka ndo zvakukwanisa kukubatsirai. Saka zvinoita chimanya kumashopu munopiwa $15 baba mudzoke. Tibatsirana handiti? Manya yenyu munopiwa $15. Takatokumirirai. Itai fast baba. Takakumirirai. $15 iriudiwa. $15. Toda kuti tibate basa.